From that day onwards, ndakatanga kubudiswa mudhini zvinhu zvakatanga akufamba aiza achafambe kanisa kumbo animanemwe video yandakamboita ye manemwe video yakamboita wanaipasa kumachildren ako this is Jed Muller, one and only. Do you know love? Minox don't love. Nyat, one love, please. That's why I said I should see this guy whenever. Kangaroo. We murasta. Softer food. Rasta ndinotinda zvimakaindira tokorora mashoko angu ita rasta makaipa rasta makaipa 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 rasta makaipa rasta makaipa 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 azwana mapana kuimba kuna ndichikuru ko wake wangu tsangana ainacho chimoko nyanga ujara kuti munhu wangu womurishira chinyika musiyana muraita paporiji munhu amuka manje akukera ndakunzvenga unoziva tameezana tikateronga nzvenga zvoti kana munhu aitaura kuti mboni kunzvenga mutaura munhu andigeze zaita sei sei mwana wanhu ambofamba mutandaro munoite sei asi musungoka indekananokana hana vanomboita kuti kashandisa jagi anonorasa jagi akadzoka akaita sei akaenda akadzoka onanai kana musiende kana new years eve nemuti aende kana kutodzoka pungwe nasakana ari kupinda enzapi apinda no strings atai but inombanazo kumuka manje wachirware pesa mwanitaura ari zonda mapesa anga ndafara machinda one love takwenda hedu isi hatikwenda hedu kwedu kuregura uku waiziva but rasta yakazovurwa chinzwa iko nyati ndibonimbomo zvetinoita kana ndikazoenda kumusha kwenyu kuye kwazvimba kweko ini handioneki inini handioneki ini pane mapenzi nedhorana pane mapenzi rivana anochi ndati inini handioneki allright kana ndasvika kumusha kwenyu rasta sarai mutengawo zvamunotenga mupa rasta dhora mari inokwana aiwa iwosaoneka aichimumira kuoneka nomwe iri nebhero anomwe rakafanana chiparumizi rimwe dhora aiwa yobwe chikukumhanyisa ndechekuti kuda rimwe bhiya fast but inazwawa fast but inika anobve pana vasana madhiposta koma imtenya muzwa
South Africa. Madam. Ana deposit. Sabweza please usanonekero handina hansi kutora ngwanda siri Rasta wangu wangu ndio. Urikuzoka sipi. Aiwa ndeye kuSouth Africa. South Africa hakuna ningi. Emadeposit hanzi makotsi chete kunyanya. Bokutsa wana ipati kamukazaka riri isbega. Kawani. Tukwata kawanda. Bese nebi. Ora kingo. Chonere. zvichikutoro ara wekuchando chibuda akufa zvakaramba but inini my first calculation yangu yekuti I'm going to be living again ndomusi wanakamhanyiswa newheelchair nakumana kati panzi isu ndakazope unoziva kuti chinzwa Kata masnuka chinzwa for the first time ndaitorwa pamubhedha ndakadzikwa paushaka ndopushwa ndakatorwa kuti ndanzi pamubhedha but musi iwoyo ka wakatangwa sinuka ndakati sinuka negona ndimojunga my brother. Yeah, Bob. Background, you know the Joa, not the Jabu, not the Kevi. I'm basketball. One answer them with basketball. He's a very good basketball. Chona ngobuta 3 Chiba mari boost in 6 hours. Chinojena chitora neka bus. Ayo, 1. That's when we get to know each other. And that bondage, that was 1989, 88, 89. That was that but bondage. even in 1990, Dagava is still with basketball. Mandela Gawaya, This room down is a rugby man. But I'm Dara Max, Kanda bench. Max, Kanda bench. I go to Jabu. I get some, but I always defense. In the van also learn now. We are Joa. We are going to Java. You know what about defense? Jet Mula. basketball. Unzwa umbare muno originality ye basketball is kanonzi ndiyo anonzwa soul music chichichichi but bakazoya Minox Mad Minox
najowa nechichichi pakatozikanwa kuti marasta anotamba futi basketball kunzwa vanhu vakatotambisika kuti marasta anototamba basketball achitorigona anonzi ati mufanira muna mucherahondo akana sister akaenda kuengland pascal wandiri pascal akazombairiri muzi neki unoziva uchingotitenisa chete angogohwesa unoziva wangotesa bhutsu chete ariko ere munhu munhu aripo manje nandinotonayatika kuti muona akachinja ndine mvura iri pamusoro pateni baba nemunhu pateni baba nemumwe futi aisenza wezimbabwe aiwa sise nacho chachine musoro chaitambacheka pamakosi papa waya futi mwe mupfana anogara muna daniel so aisenza neyezimbabwe upaziya pateni vacho kwana ningirini handiri panoti pana manu kapa pepe manu wehuku kumboenda kunze kwenyika uchida kuta kwakwenda kwana moli pane mwe mpana pane tu pane asikanaziza kwana mapleasant pana david mukazvasho wamuziya aiwa muri muna mudhanyero kani ndoti kutaura steven ka angari muri refuso aisenza kuningi yezimbabwe aiwa utara bongani aiwa avari wehoki aiwa pane mwe aisenza Mako mfupi. Pane pana mna Daniel aisenza kwa Zimbabwe akamunima bia ndakamuchatirirwa. Kabula nezvako iri zvizvi. Munima bia chama. Unomaziva vateni vacho. Munaitamba na Lloyd yezimbabwe nabongi aitosenza akati mujaikakati masuwati kamudei masuwatika bongi kamukoma wamako kavaitamba hoki akamunima bia ndakamuchatirirwa ndakafuna ndakachatirwa ndakati iwe zvina zvinhu zvako mheniwe giro ndipendende nazvokumba tozonopa vanhu timasarasana mpenye aita basa sebasa chemabasa chemako nanapo uchiziva wake uyanazoziva nanapo vanamseki wapenyere ndatoboeka notokatizwa nemukoninja wedu daniel adzokera mumakumbare akatororwa pakazotoanga mutendeke chitu kechitu Ah,